Kutanga ndini mtema sana mfumbuzi wana mkomangwa kanenze nzubuzi wanzwa asikana usina kunzwawo chatamba tesi rimoti bisama heso gara zvakanaka zinaito gara zvakanaka azoiteka na tsanga miredi Gatite makwana baba. Magadi kwa na baba. Magadi kwa na mai. Tende Mwari. Ishe wedu Mwari makanaka makatendeka mangwanani ano muzita mambo Jesu. Mazvita Mwari nekurara makatsingiridza maita usiku wese kusvika panguva ino. Ndaukumikidza nguva ino yatasvika pairi mukati mwemaoko enyu Mwari. Kuti basa rese richabatwa riropafadzwa nekutungamirirwa ndimi. Ivai naHeadman wedu nevadare nevese vana mai vana baba vakomana nevasikana vangangodai vaudzwa nyaya dziri pakati pedu. Chititungamirirei nemweya wenyu mutsvene. Tangai nesu kusvika tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita. Amen. Amsoroi kana kune masabhuku madzishe vamwe ekumboti oyo gari wakati kana vari kwavo Pegera ntangire paneyo unonzanisa rako gift machikiti right iwo ndo chatanga kundipatsana ngudzo yakakwana then tichapinda kuside uko tosangana taya mukati tichobhorana tichizwana kuti zvakamira sei saka nditsanangurire muchidimbu nyaya yakauya kumba kwangu uchindimhangara kuti ndaya kwamuri kumhangara mutienzarise pane nyaya yakadai dare rese richinzwa sununguka kutaura pamusoro Headman nezvigaro zvenyu pamusoro evadari vese vari panapa nyaya yakaitika nemunin'ina wangu ndekuti munin'ina wangu taingoshandidzana tichiwirirana semazuva ese nemakore ese mukugarisana kwedu asi munin'ina wangu akazouya kwandiri inini achinditi mukoma ndoda kutaura nemimi akadhakwa ndoda kutaura nemimi ndatoda kutaura nenini zvakanaka anga akadhakwa musi wacho akanditi mukoma ndakabata magetsi ndikati munin'ina usataura nyaya yekuti wakabata magetsi inini ndiri welda inini ndoshanda nemagetsi ingava single phase kana phase ipi magetsi anouraya magetsi wakabata ndeerudzii akati tichazotaura nezvenyaya yacho tadzoka ndomboenda kubasa ndodzoka tozotaura wakaenda aenda ndakamuisira message paWhatsApp ndikati hai akati bo ndobva andambomubvunza nezvazvo ndichitarisira kuti uchataura kuti ndiri kudzoka rini haana kundipindura paakazodzoka akadzoka achindinongedza achiti mukome mimi muri muroi ndikati ha uri kudaro sei mushire mezvo akanga ati inini uyo aigara pamba pake musikana uyu akabva kumurume achigara pamba pake aiti akaona inini kuti haufanunga uchitaura namaikimbai nokuti vanhukadzi zvinhu zvavanotaura hana dzavo dzakareruka achiona uyu achiti futi inini haufanira kutaura nagive tiri true kudaro zvaita sekudaro takazosenderwa message naanonzi baba Melisa Madari vakati ndiri kudai mese makati give believe give Abraham natinashe takaenda tasvika ikoko takasvika tikagadzikwa pasi zvikanzi imimi nhau yandamudaidzira ndoda kuti mimi mutaure iwo wotaura zviri kunetsa pane uyu wotaura zviri kunetsa pane uyu taita saizvozvo ini ndakapindura ndikati inini handina chendinokwanisa kuti ndingataura asi kana paine zviri kuvanetsa ivo vanotaura tadaro takaita sezvo tese tiri 3 iye akati vana mukoma wangu vari kufamba uchiti ndakaromba inini zvinhu zviri kutaurwa nevanhu but mukoma wangu hausi kuzoya kuondiudza saka toda kuti tifambe tikati zvakanaka tiri ipapo zuva rekufamba rakasvika tikati no ini ndakatoisa doubt mupfungwa dzangu ndichitaura neuyu ndikati inini nyaya yekuti tifambei mafambiro atoda kuita haana kundijekera takaenda tichiti towirirana nawo kuti taifanira kunga tichizotorawo baba edu nevamwe vakuru vekumusha kwedu kuti tinge tichifamba asi pakaiswa chimanikidzo tikafamba tafamba takasvika kwamuduma kuna amwe mbuya
tikabatsirwa zvatakabatsirwa tikapiwa mutero zvikanzi munonoushandisa kumba kwambuya mbuya akatichengeta isusu. Tasvika munin'ina wangu akatanga kupokana nambuya aya ndobva ati no hatigumiri pano ngatiende kutown. Akati director ndiye kubhadhara mari dzeke dzese dzemabhazi nechikafu zvese. Takaenda kutown. Takaenda padhuze neSakubva hospital pakamochari kake. Takakwira mukachikomo tikasvika paina madzibaba akanga aripo. Akatibatsira madzibaba iwaya. Akati nditengere gate nejira zvikatengwa. Akapatsana ngudzo dzemumwe nemumwe achitaura. Asi akazosvika paakati baba ndaona matenga motikari akati hongu. Zvikanzi asi hama dzenyu dziri kugunun'una nemari yenyu yamuri kuita imimi. Akati hongu ndo zviri kutoitika. Takapiwa mutoro ya tikanzi endai moshandisa 3 days mai wekubereka wakanga waripo. Takasvika tikashandisa mutoro ya 3 days. Tashandisa mutoro iwowo 3 days. Takanzi mutoro tinozodzoka nawo after 3 days. After 3 days pakatanga kuita kupokana iye achiti handichadzoseri mutoro. Akabvisa mari yebhazi nemari yaida kopiwa muprofit. Akati chiendai inini hanzvadzi yangu iti sitakakwanisa kudzosera mutoro iwowo. Tasvika ikoko madzibaba akataura kuti imimi zvandakakuudzai kuti hamuzodzoki panapa makakwana ndizvo izvozvo madzoka muri 2 chete sei. Tikamupa zvikonzero zvakanga zvaita kuti vamwe vatadze kudzokera. Tadaro takanopiwa futi muteuro watakanopiwa wainzi chiendai pamba pemunhu wacho ari kuti nini ndiri kunzi ndakaromba munomupe muteuro moushandisa muri pamba pemukomana iye. Takasvika nemutoro iyoyo ndo pakatanga noise. Akati ndakasokuudzai kare kuti muri aro yangu imimi sei musingateere zvandiri kutaura. Tanetsana kudaro wakasvika pakutaurira mai wekubereka. Akati mama ndakataura inini kuti ndakaromba but mukomana haana action yakandiita yakataura kana chakandibatsira nacho. Ini ndakabva ndaramba ndakanyarara sekuti ndakanga ndakuvhunduka ndini ndega ndakanga ndiri ku one side vamwe vese vakanga vakuside mama wakanga vakuside kwake. Mama wakabva wandibvunza havana kundibvunza in fact wakandipa instruction vachiti sei iwo usikuteedzera zviri kuda munin'ina wako. Ndikati mama hapana nyaya inotaurika yakanobatika yandanzwa. Ndakabva ndabuda mumba imomo akatora situru akada kundiponda nesituru ndobva ndabuda mumba imomo mbva ndaenda kumba kwangu. Kubva ipapo hatinozombobvira takawirana kana kuonana. Akazoya pabasa pangu pandaishandira ndinoita zvekuwerodha achipopota akamira kurodha achiti hauna zera nenini iwewe. Akabudisa bhanduru remari achiti hauna zera nenini iwewe wanga uri musi wa18 December achiti hauiiba Christmas yegore rine New Year hausviki. Asi handina kana kukwanisa kana kumupindura. Zvadaro akatanga kusenda mameseji even kufoni kwababa achifona kuti mwana wenyu kana givhi wacho akafa hazvina kana basa. Mari yekofini yake ndinayo kana mari yekuti awigwe ndinayo. Tiri papo nyaya yasvika kunana baba edu takaenda tikaenda pamuzinda pababa akuru tichidza kuti tigadzirise nyaya iyo zvibude pachena zviedze kuti zvijekere umwe naumwe. Dheti rakarongwa rekuti taifanira kunga tichisimuka pamba tichifamba. Dheti iro rakawirirana harina kuzoita. Iye mukomana ari kupumha isusu ndiye akati futi zve handikwanisi kukwanisa kuuya because motikari yangu yanyura. Kubva ipapo haana akazotaura naye. Baba akasimuka akadzokera futi kuna baba mukuru akati honai mukomana wati motikari yangu yanyura. Saka nyaya yaiti kuti tirambe takagara. Baba mukuru haana kuzopa way forward yekuti tinge tichigadzirisana futi kuti nyaya yedu itijekere. Baba wakasimuka wakaenda kuna sabhuku chishako wachedza kuti watigadzirise watiyananise. Tiri ipapo pakatobuda futi mashoko ekuti handikwanisi inini kuti ndisimuke kufambira nyaya iyi nekuti inini ndakatopedza nazvo kare munin'ina wangu waidaro. Asi sabhuku akati no nyaya iyi zvamatokwanisa kuungana sezvo zviri kunetsa kuungana chiedzai kuti nhasi wacho mutomboite chinobuda. Takaita saizvozvo tamurodhi pakatanga kusawiriranwa. Mukoma angu awo ari pakati pamberi pemusikana wayo andiwo akatatanga kuita noise chiti muri kutimanikidza kuti tiite zvinhu zvetisingadi. Isusu tinofanira kuita zvinhu tichida kwete zvekutimanikidza. Tadaro hatina kuti kwatakazoenda takabva taparadzana. Iwo wakanga wataura kuti taifanira kuzozviita iri Sunday kureva next Sunday yaiteera. Sunday yacho yakasvika takatanga kufonera vanhu vese wakanga waifanira kunga wachienda kune event iyoyo but hapana akanga ari kubatika. Even banguru chaiwo waiti wakafonerwa waikata foni obva wadzima. Mukoma wacho akati ndakundikana. Saka rwendo rwoda runodzoka mumashure taenda hatina watakapa result nekuti painzi taifanirwa kunga tiripo tese kuti pazobuda zvinhu zvaifanirwa kunga zvichizobuda ipapo. Asi chazondinetsa nekundishungurudza ndechekuti nyaya yamudare munomu chakazondisaka kuti nyaya iuye mudare munomu ndechekuti munin'ina wangu roramba achitaura kuti inini ndiri kumurwe ini ndisina chandiri kuziya. Saka chazondinetsa nekundishungurudza ndechekuti mukoma wangu akurwisa kuti isusu tisafamba sekutaura kwatiri kuita. Akauya kumba kwangu musi weSunday achiti iwo uri wakafungisa babangu kudare uchiti babangu akauraya munhu kupi iwewe ndoda kubaya nebanga. Ndikati hazvina mhosva asi chatiri kuita ngechekuti tichasangana kupi kudare ndokwetichasangana ndokuchabudira nyaya dzese. Mushure mumezvo akanga amboronga futi kundiponda. Ndakadaidzwa kwamaiguru amenoto aripo here. Ndikadaidzwa kwamaiguru nevamwe vakomana mwe mukomana wacho havatoripo hatisi kuchatoziva kuti vari kupi neumwe munin'ina ari kugweru.
achinditi uyaone mukadzi wangu. Ndakaenda ikoko, ndasvika ikoko ndakasvika kuine nyaya yainzi inini ndiri kukonzeresa, ndini ndakaromba zvidhoma zviri kukonzeresa vanhu kuvhiringana mumusha. Ndikaudza kuti vakomana nyaya muri taura iyi muri vadiki nayo, zvainoda inoda kuti vanhu vafambe yojekera munhu wese, asi havana kunzwisisa. Ndakazobuda mumba imomo zveminana, maiguru vatomira kuti ndibude mumba imomo. Ndikauya kumba, vese vana baba ndikavaudza, asi vari kungoramba vachiti havafambi. Nhau yavo iri kungonetsa kuti havafambi, ndo nhau ya saka tisvike mudare muno. Ndinotenda. Munofamba? Wewe kweli. All right. Mai wako ari pere? Mai havapo. Mai wako achipa ripoti yake wakati mai wakarohwa wabhoera. Saka ndati mai vari kubikire sadza, mai nini ngawanga vari padhuze vachizwa zviri kuitika mukati memhuri yavo. Timbovhakacha. Ino tomboda kutombofunga kai. Tipe tizwewo. Kuromba wakaromba kai? Hai, ndiri kuromba, ndiri willing kuti kwese kwetinoda tinoenda. Waroromba? Handina chandinoziva. Iye wacho muchimuonawo chimiro chake munomuona sei? Tingati ndingatsanangura in short. Kumashure tichiri kuwirirana, wangatori munhu anga ine mari dzake zveshuwa. Achitotenga mudoro mababa anoziziva kuti chako anozviziva. Tengera munhu wese. Ndindaizotoita basa inini rekumurinda adhakwa arara neshamwari yangu kuti asabirwa asasechwa. Asi pakatanga kudzikira zvinhu izvozvo ndo pakatanga kubuda mashoko ekuromba. Kuti asati atengera vanhu doro, kuti azotengera vanhu doro, the foundation chakanyanya kotanga chaicho mukati mweupenyu hwake, raramiro yake chaicho kuti azoita mari iyo yakabva iri pati. Mari tingati pakutanga aita zvegold panning, kusvikira azoenda kumatanda kuHarare, anoita zvekutenga matanda aichitengesa kuHarare. Ko pana mai venyu imi nyakubereka, mazwi akataura pamusoro pekuti muite mari ngekuti chi? Right. Tingati pakutanga takatomboenda kuHarare tichifambira nyaya dzemukadzi wake, wanga akarora mukadzi akazoenda. Mama wakasvika pakutaura kuti imimi ndane time ndichitambura, ndoberekwa ndiri munhamo, ndofirawo munhamo here. Zvino hazvinetsi, munoya ndoenda nemimi kwamutinoenda koyereswa moita mari. Ndozvawakataura. Unowirirana namai Stereki ndiani pakati penyu muri 2? Isusu mai wakatosvika pakataura kuti hamusina ini manzi dzedu ba, inini nehanzvadzi yangu iyi. Iye ndiye uri kusaidi kuna mai? Iye ndiye uri kusaidi kuna mai. Apa kune muprofiti unoeresa kuti muite mari? Apa wakuita mari yekutengera doro mabhawa nekuita sei? Mari yako ende kopera. Ndo patomuka hondo. Pachine mari hatina kumbobvira taita hondo. Hayo, iwa uzizirewo. Ndandimbokubatsira mushana. Unoziva zvinoitika. Inini ndikaromba mumusha mwedu isusu. Unoziva kuti zvinode kurinyuwa. Wakakorwe kurinyuwa. Alright, risinei. Uyo ngasumuke wanyakuromba wacho kana nyakupuma umwoto wakaromba. Munenge nawo. Mupikise, wapika. Titaura tizwe shawo ndiani ziza? Musoro headman. Wangwese. Nyaya yekutaurwa iyi. Mumwe ari kutaura zvechokwadi, mumwe macho ari kuwedzeredza. Chanda kutokumbira apa ndechekuti mai wacho nyakutibereka waifana kunga waripo. Anodaidzwa ndiani munhu wamusha Mwana? Andisa kutsvaga mari ndo atumbira kuti wauya. Asi kuitaura katinoitaura nekufamba zvese tinoita. Asi iwo wacho vanofana kuti kuzonyatsa kupera kwayo inofana kupera wauya. Ngatimbotaura chimiro chayo, taura pindura panyepwa ngendi mukoma. Mukoma akatanga kutendera chitaura kuti ini ndakaromba. Paitaura kuti ndakaromba akanyora zita rangu, kubva akudibira mumbiya, kubva aenda kudibira kugomo kunogara ana bamukuru. Zvaenda kunodaro mukutaura kwaita kuti ini ndakaromba, ndipo ndakazoti mukoma pane zvoitika kwandiri. Ndikunzwa mashoko ekuti ini ndakaromba ndiri kushandisai. Ndoda kuti timbofamba. Ndati ndoda kuti timbofamba, ndakabva ndaenda kunyanga ndikati ndikuenda kunyanga. Next week pandiri kudzoka tobva tafamba. Ndabva ndaenda kunyanga. Ndichienda kunyanga, ndakunyanga ndakaloda mapuranga ndobva ndaenda kuHarare. NdakuHarare musorongo wakatanga kutema. Waingoita zvokungoti kaka wani, ndobva ndatonzwa dzungu madziseso obva atovhara. Kobva ndatonzwa mafriends angu kuti ndo problem iripo. But nyaya yese kuti ndakaromba waiziya bozwa zvinoenderana nawo. Tinotoshiyana ma information. Akati ashamwari zvikitika zvine zvinenyaya dzawaitaura dzedzi. Timboenda kumasomo. Zvakatanga kuitika changa chiri chino. Friday ndobva ndakundikana kuenda. Saturday ndobva ndaenda kumasomo. Ndasvika kumasomo ndobva ndatodonha ndatofira kumasomo. Ndarohwa nezvishiri. Kobva ndaenda kunodzoka. Pandakanodzoka ndakazabve zvishiri izvi.
zvanga zvatumirwa netimu iyoyi. Taura hako kutobvunza wangu kwandiri kuita taura hako nyaya yako. Ndadzoka kubva kuHarare ndichiuya kuno. Pandakasvika ndisati ndatodzoka munin'ina wangu Abraham arapo. Mukadzi wake ndiye akatanga kundifonera. Akati komba kuurisei. Ndikati ndiri bochi chinunaki. Ndikazi kusaoneka enda. Ndikati kuti handisi kusaoneka sei handina kana wiki ndabva ikoko. Kobva atokata foni. Munin'ina wangu obva azondisendera meseji. Akasenda kutuma meseji. Achiti mukoma pane hope dzandakurutira hazvina kumira mushe. Potai muchinoereswa. Akasenda kutuma meseji. Ndakamaigina ndakazomufonera kumanheru kuma9. Ndikati pameseji apo awasenda unga uchiti kudini. Kobva akata foni zvikazi pano vanhu handiri kumboeresa. Ndomuzondifonera time. Handina kuzomufonera. Chipiri, chitatu ndobva ndamukira kuuya kumba. Chitatu chacho icho mbudzi yangu yakamuka yakafa pamba nehuku. Paigara hanzvadzi yangu yekurambwa kumurume. Ndiye ndaitomuchengeta. Tingati wese ndiye ndaitowachengeta. Ndakasvika uyo yapedza kuvhiya mbudzi iyai. Haana kutaura neni waingotarisa pasi wanga asingatotarisa neni mumadziso. Kobva ndatomumhorosa. Kobva ndapesana naye padhoo. Chitobudisa sora ngoenda wangoti kusvika kwandakaita nekucheka bhegi ndabudisa sora. Bhozi ndaigara mama kumadhoo ndaigara kana kiri. Nditori pavhana nekubudisa sora. Kobva ndasangana naye akutopinda mumba. Ndikazi mukoma ndakutoenda kujeni. Ndikuona time ndikati apo. Kobva aenda kumba kwake. Pamba pedu padhuze nekumashoko. Time ndatoenda kumashoko. Ndobva ndamudaira ndikati shamwari chinditaurira kanyaya yako ya. Ndikazi it's a long story. Ndichauya kumba. Ati ndichauya kumba haana kuzoya kumba. Ndobva ndamufonera ubva totangotopopota. Ipapo ndakabva ndafonera mama. Ndikati mama ndozvanga zvaitika kuwana wenyu. Akati nemachengetera unoaita hazvingagoni kuti ungati wangakuuraya. Ndikati no problem. Uyai kobva wauya. Nababa hatiwirirani kubvira kare bhozi vanombobvira vandichengeta sape kutanga ndinombobvira ndawaudza nyaya. Kobva taenda kwana sekuru kwasekuru baba Merisi ekwamadari. Takangokura ichingozi ndisekuru. Kobva tafamba tsanangudzo dzatakapuhwa patakaenda dzanga dzakarerekera kwaari. Pagomo pasaburi kwawo kutaura kuti takapuhwa mutero watakapuhwa. Takasvika mbuyayo mashandiro avanoita zvekushandisa mafuta. Zvemafuta nemidzi zvayo. Atipa mafuta. Ndikazi mhepo iri kushungurudza apa ndiya mbuya gurunga nekuti kufa kwakaita mbuya gurunga havana kufa zvakanaka. Oyi mafuta aya. Ndichaenda munopititidza mukicheni maibikira mbuya gurunga. Mapititidza mukicheni imomomo. Uyu mukomana kutaura munin'ina wangu Abrahamu. Zvikanzi kune mashoko achataura ari pamwoyo pake. Ndakaudza mama ndakatotanga kutaura tiri imomo. Ndikati izvo zvamaakuchipa zvemafuta izvi kwandiri handoni zvichindibatsira. Nekuti chataurira pana pfika kunongedzerwa kuzi ningi ndiye ari kukonzeresa. Saka namakutodai makutotipa homework. Handizvikoshesa handishandise izvo zvese. Kobva tatangotisa kuti handina simba iri. Kobva ndanyarara ndakaona kuti kupisa nawo panogona kuita zvinezvi. Ndanyarara mama wabva agamuchira mafuta aya. Takuenda ndikati aya mafuta aya kaya haashandi. It's better tiende kumapostori. Toita zvemutero ndozvandinokwanisa ini. Kobva ndaenda nawo kusakubva kwakutaura mukoma kuti takazoenda kusakubva. Tasvika ikobva tapuhwa tsanangudzo dzatakapuhwa. Sekutaura kwaita ipopo haana chaanyepa ipapo. Kobva tadzoka kumba asi tisati tadzoka kumba takasvika ipopo. Tukanzi nemuprofita ndinoti mutenge gati inopinda 15 to 20 liters. Nejira 3 meters, 6 meters rewhite. Tukanzi asi kwamuri kuenda. Zvandataura izvi muchadzoka musina. Jira randataura mukudzoka musina, gati muchadzoka musina. Munhu anga ine mari ndinochete ipapo. Ndandasarwa ne$23. Tasvika kuya gati rakanzi $25. Hatina kuzotoritenga kana jira hatina kuzotoribvunza. Kobva tadzoka. Tasvika zvikanzi ndakuudzai kuti muchadzoka musina zvandataura. Tukanzi asi zvisinei ndichakuitirai muteuro ndofanira ndikuitirei ndimbodzikamisa mhepo nekuti ndaona rufu ndaona mazodzoka panapa masiriasi pafomwe. Kobva aticheresa mvura ma5 liters. Kobva atotidira mvura yaya. Kobva atipa jira rakatipa ranga rakasunganidzwa nhombo. Dzaisungwa yangozi urutipasana ngudzo dzakati wandei tingatoswerera mwana wamai. Zvemwakafamba muchisangana nazvo ngezvenyu. Tode kuzive kuti kubatsirai kwakakuita nhombo dzaiyo nemhiko dzaisungwa zvakaenda kochinja here. Ipapo tingati zvakachinja, shuwa zvakachinja. Asi zvachinja mukoma wangu haana kumira kutaura kuti ndakaromba. Ipapo tazodzoka kumba mama akabva ataura kuti vakomana siyanai nezvamuri kuita izvi. Mukamuuraya mudozodini ndiye mwana anondichengeta. Kubva ipo papo mukoma ndakabva ndataudza kuti mukoma manga mandiuraya imini. Pamba pangu handichadi kukuonai. Shuwa akabva abva ipo papo. Tete aifambidzana namukoma. Ndipo ndakataura kuti tete situation yandasangana nayo inini nezvamuri kuita izvi handiwirirani nazvo ibva ipamba pangu. Wakabva watanga kutendera uchitaura kuti inini ndakaromba pamba pangu panooneka zvidhoma. Ndomataurira ita chiti ndakaromba pamba pangu panooneka zvidhoma ende ndakarombeswa namama. Uyu mukoma wangu gift obva azodza sekuru handaziya mama wangu. Wakati sekuru waitobvunza kuti ko nyaya yangu kunetsana ndei. Zvikanzi nyaya yetu kunetsana ndei kuti tinasho wakaromba wakarombeswa namama.
sekuru akati mashoko ari kutaura unokwanisa ere kuzomamirira nokuti kana akuzobvunzwa ka ndichazonga ndiripo ndichaita witness nasekuru zvikazi hongu ndinozvimirira. Mukomana wabva aenda, mama wabva waudzwa nyaya zvichopera ipo papo. Uyu mukomana uyu Abraham, uyu mukomana anonzi Abraham tatombonongedzana kudaro akabva azondifonera tingati ngezvemuna January ipo papo akandifonera ndakazoona yamized call dzadziri new number nekuti ndani tingachatotauri naye namba dzake ndandadzita mufoni mangu ndobva ndaona mized call ndobva ndaritena call kobva adaira ndikati ndiani ndikati uri kudei kwandiri handitauri newe sezvaunoziva zvikazi pane munhu andoda kuti utaure naye ari panapa kobva apa munhu wakapa kutaura kwake yanga iri mwangu zvikanzi ndinonzi sekuru Gurwe ndiri kumanika kuMozambique pane anhu vaya nezita rako kun'anga kuno ati ndikuurayi chikonzero chawaroda kuti ndikuurayire ndechekuti iwewe wakaromba uri kunzi wakaromba asi ndiri kukutarisa pagirazi rangu rehari yeropa ndiri kuona hauna kuromba asi ndiri kukuona wakagara pamusoro pemapuranga ndatombofunga ndikubaye netsono asi ndoda kuti ndikuyambire unokwanisa here kuya kuMozambique ndikati handikwanisi kuya kuMozambique ndinoya kuMozambique ndichi ndiri kuenda kupi zvikanzi saka unotaura neni pafoni changa chiri chini china chaindwa ndaenda kurora kumasure Friday kumba kwangu kubva kwatumirwa nyoka yakamuka iri pamba iri muchikwere mandobikira pasperati ndobva ndatofonera asikana manyika ndikati kuri sei kumba zvikazi tatumirwa nyoka kumba ndikati ahowa zvikazi asitazoiponda yafa taikanda mutire ndikati no problem. Friday yacho obva atanga kufona iye mukomana ndakasvika kumudayira Saturday obva azofona ndobva ndashinga kumudayira nditori neaudio yandakamurekodi iri panapa kana zvichikwanisika ndogona kuplayirai muzvinzwi wanga achiti muromo wenyu unototaura kupfuura audio matauraitaura papari pemwapesanisa waiti ndine mukomana wangu wandatumira kumba kwako anonzi Mungu wandatumira kumba kwako iwewe ndine vanhu vari kundituma kuti ndiite izvozvezvo ndobva ndazonetsana naye afona audio iyoyo hapana kutora 3 days ndakabva ndaenda kumba kumusha imba yangu iri parodi akutopfura paipa bva adotena nekwandandiri kuda kuya kondimurusa ndanditosima mabhanana parodi pamba pangu ndikati buda muyadhi mangu satani muroyi handitodi nekukona panapa kobva tarumbirana pakabuda noise kuti kana nharaunda yese yakazvinzwa ndine shavhero iye akabva akabudisa banga kobva atisa akati shamwari siyana neni zvouri kuita zvinogona kundikuwadzira mahara netsana nehama dzako nekuti hama dzako ndidzo dziri kundituma kuti ndiite zvinhu naye mukomana Abraham ndiye aitaura kudaro asi audio yacho nditori nayo yaakandifona ndikamurekodhi izvozvo. Alright, ngatifambe iwe unorumba here handina kana chandinacho waona chori kuita kuhama dzako akana ndini ndinogara ndichitotumirwa nyoka pedyo pangu tichafamba zvedu nenyaya yenyu varume asi chokwadi chandaa kuti ndikutaurirei mese makagara ipapo ati dambudziko pakati penyu ndimai wenyu kana achinge akaroorwa wakumushamu wamwanu chaari kudzoka achide kuumbiridze imba yaakatadza kana kuzvipwanyira ngechipi uchitsvage mushamwanu kutaura kuti imimi pachezvenyu maakutoshanda nemutemo wekumusha kwamai mutemo wababa musi kuutedza dai muri kutedze mutemo wekwababa muri kuwirirana makudzirwe mwakaitwa nemubereki wenyu nhasi uno zvako svikire pakoti mai vachipindira mwana wakopindira pashanje dzamai nababa mwakutopindire pashanje dzamai nababa ndikade kutarisa uri kusawirirana kwauri kuita nababa namai nini muri kuwirirana here kona mai namama tinoonana. Alright, ngatifambe abvunze nyume bosi. Ona shamai. Inini ndambotaura hangu ndataura. Unoona nyaya yawatoamba ike. Ihuru. Munyarira napo. Zvoambe nyaya yako zvayakakura kudaika. Ngiye kudai. Andiri manongedzana wapumhana. Iwe uri kutika uyo ndiye uri kurweva. Ndizve. Ndiye uri kutumira nyoka. Mupfukuri. Simka mupfukuri. Right. Umwe wacho ngeupi? Umwe futi uri kurweva ngopi? Oh, good. Right. Chire gauchona mari. Anditi wapfukura iwe. Uri yosozwa. Right. Tombomira takadaro. Iwe shama. Baba. Iwewe. Uyu uri kuti muroiko. Inini handisi kuti muroi. Ayo. Ngati uyu uri kuti muroi ere kana kuti ani muroi? Handisi kuti muroi. Right. Ko iwewe une zvitsvuku. Uyu ndimukoma kwa? Ndimukoma. Right. Uri kuti ere anoroya kana kuti uri kuti aroi? Zvinotondishamisa because inini handina ukama nawo. Bandi ukama hwangu unobatadzwa nekunana mai.
aiwa kwese korutaura ndakubata ndati wechaona akachena ere kana kuti haana kuchena iwo ndo anototi inini muroyi inini ndechiwa chimboteerera ndati iwewe wechaona uri kuachenesa ere kana kuti kwete semunhu wenyama handingazvichenese nekuti hatisati afamba vinokotaurirwozi ari straight asi shuwiro yako chaichai uri ku Shamwari, unaita basa rei? Inini? ndinoenda kuzvibheja kunoenda Unaenda mani chigweja? Wati ukama hwako hapana ukama uripo nge uri kunana mai. Iyo na mai wako na mai wake masisters here kana zvakadini? mai vake ndo mai vangu but kunana baba hatina ukama. Wana baba uri kwaniyo? Ndiro kwa Chadambuka ini. Chadambuka. Ndiwe last born mbamwa mai awa here wachibubu. Mai awa pawakabuda mbamwa machikiti wakaenda kodana nawo kwachadambuka chibwa zvaraiwo. Kwazororwa kwaari kana kuti zvakadi. Wani kwakadana nafuyi wakabara mwana musikana anonzi Rufara hapo pana inobva dana na baba wangu bvabara ini. Kanga paine basa. Isinei ndimai anenge ari kudzinza nokudze nyika kudoboneka zingatengeterwa. Isatingari chibereko chaberekwepo chakashata. Akwete chakanaka asi zvibereko zvinenge zvakobuda papo ruwa rakubhurumepo pamwe renge rine poison. Rekuti kana nyuchi ikamharapo haitombotori kana pollen baiwo papo. Kana tode kubvisa ruwa rine poison irorero tosiya ruwa rine nektar. Rekuti nyuchi dzinase kuite zvedzinoda. Right. Nyanya yakanaka. Imi matete muri kuroya kaimwe? Muri kuroiwa? Adisiroyo basi ndiruzi ndiri kuroya. Ndiani uri kuti muri kuroya? Ngati yangu irapa. Ari kuroya ere teta? Munhu ari kunditumira zvinhu andafukurawo. Iye ndiye akazotaura kuti hama dzako ndidzo dziri kuuya kwandiri. Iwe usatsikitsira pasi baiwo. Wakwaya kumba kwako achiita noizi nowe ndiani? Ndeawa mukoma. Awa ari apawa? Nezi yakanga irinyi? Inini chakandinesa ndechekuti nyaya yakudare kuno ndopo wakazotaura mashoko ekuti hanzi iwo waenda akatouya pamba iwo waenda kumba muningi wangu akatotiza mwana wa maiguru akatotiza achiti hanzi wakaenda kudarewo ukaenda kondimangara kwa headman uchiti baba angu anoroya uchindikomerera baba angu akauraya munhu ndikati izvi zvama kutaura izvo zvauda totosangana ku baba awo ndiye angapi awo ndiwo ari kokupesirawo yanaka bwe rimwe rinobaya shiri mbiri ndinopinda ndiyo futi kuti baba akauraya munhu sei ndinofamba nayo yakareruka ndoda kuti iyo wacho atitsanangurirawo chaizoti nyaya iri mudare muno mundanyore samoni nini mwakuende korwise uyo chikonzero ngechei pamusoro changamira ndiri kutaurwa hazvisizvo chikonzero chemwakaenda hamuna ere kuenda kumba kwakewo muchode komurwisa mukati hazvisizvo zvandichazwisisa imimi baba imimi pamusoro baba pamusoro mukaona headman ari kukupai mubvunzo imupindisanganai nemubvunzo chimbosanganai nemubvunzo uri kuzi makaenda ere kumba kweuyu ndaitoslasha parodhi kudai kani pamba pake ndakaendapo chikonzero chakaenda papake uyu mukomana uyu ari kuba pamba uyu wapedza zvinhu zvababa hapana usikandizochera baba acho ari kukona ndakatogara pasi isisu zvese zvomuri kutaura zvaana kuba izvoka hatisi kusvikeyo mubvunza headman ngokuti makaenda here mukaite noise pamba pake akaitoti ndizoendapo ngechekuti mwatopedza mimi izwa mashikiti makaenda maenda pamba pake munozema muri kuti yanga iri yenyu uyu wakati azi ndaakukubaya ngefuti une futi mufano mirai muri kuona mai vari apawo ati havazobotangi nekunduramba makanduwarwemba mapa tinotanga tataudzana mirai muzwe musamhanya uyu murume uri apawo hatimbotangi nekuva tine exchange of blows ba totanga kutarana zvakanaka kwasvikire mazuva asina kufanira kusvikira mwe bp yake inokwira kwasvika hedhomwe chakaita kuti muzosvikire pakuti abudise ati ndobudisire pfuti mwakanga mwati chii chakamugumbura akamuti unze macheya wakatora ababa uri kupedza zvinhu pamba mukomana saka yena ubva kubudisira pfuti haana simbi yanomboende kotinga kuti wapedza simbi dzavo dzatise kuti mirai nepangu pacho wapedza zvauyu wapedza musamhanya yenyumba tichasangana pamberi apo inyaya yekuba changamiri terera zvatotaura nemumwe
Imi mwaenda msho mtaroti yo wapedza zviro zvangu nezvababa nezvemuning'ina wako muri mupurisa rini? Aiwa. Mwakataze kwenda mapurisa ngei? Zvingaita ari changamire kuti uyu mwana muning'ina wangu. Ndondopera chiro chashata pamba ndakutomhanya komangara kumapurisa. Asi kwenda komataka? Andina kumataka ba. Ndaitotaura naye pakati mune zvakanaka. Chizwa mukoma? Iye mukuzoto. Mune ere nguwa yamakambotorana muchida kuti mufambe? Kufamba. Nenyaya yevanawo? Nditoriwo mwana ini. Vana wenyu? Ndikana wakafa ndi handi mwana wangu bamuning'ina. Musamhanya kani. Muning'ina handi mwana ere? Alright, madhara akafa mai ere anopunoisiwa mama ndiani? Ndimwi. Saka muri kurambirawo baba wacho? Ndiri kutanga apatirana tese ndandiri kungori pamurudo kwetu. Mukoma teramirai musamhanya henyu ndinofamba nemwi zvakanaka. Pemwakati mufambe mimi mwakafamba ere? Mukadaidza awo mai awo wakatumwa akamira samai uyu mwakafamba ere? Atina. Chakaita kuti musafambe chinyi? Mukoma nawo uyu wakati wabatikana. Saka hatisaienda tega. Uyu asikuba muri zuri kuzi ndiye wakadini. Mune mamwe marongerere mwakazoita? Hapana. Muchiti zvinozopera ngenyi? Samukoma wakuru pfungwa dzenyu dzakakurira wafana wesa. Ndaitomirira vana baba kuti ana vandu vanotoronga. Inini pane zviri kushata mumushape ndiri panapa ndomirira ana baba nchita zogara pasina vamwe wana kuti tigadzirise kuti musha umire. Ana baba chemukutoona ivo vapa zvakafanana. Ndichapa nguwa. Mina ndimutaure tsangamira. Ana emukutoona ari kunetsana. Endawo yekuti ana akakura dziri nherera. Baba acho ariko asingachengeta ana. Ndichawapa nguwa. Ani munopaona? Ndichawapa nguwa. Imimi kwese kwemuri kwenda imimi ka. Pamusoro mukoma. Kwemuri kwenda kwese muri kutorasika. Ndati muri kurasika ngekuti headman ari kukupai mubvunzo asi muri kwenda opposite. Anditi muri kusvitarisa. Aiwa ndiri kwenda. Ndati imimi muri kupa mubvunzo asi muri kwenda opposite imimi. Because first mubvunzo chawo ndabata inini. Mabvunzo kozi makaenda ri pamba pe uyu mukaita noise. Andina kuti noise ba. Ndakaendapo ndichiti shamari. Machaya ava. Alright. Mirai kwese kwana machaya tina basa nemachaya basi. Tiri kubvunza kuti munhu akakupai kuti muende komufesa kuti iwewe waende watimangarire kwa headman chinyi. Andina kudaro. Apo kunyepa changamire. Wewe handizvo zvakaita. Ndosaka ndakazotofonera changamire. Aiwa changamire. Inini kuti ndizoziva kuti ndasungwa. Amai naripo. Amai nakayane tsamba aripo. Makayane tsamba chingani? Mande ndo ndakatanga kuziva ndasungwa ini. Right, mungu uyu makaenda rini? Isandi. Iwe kumba kwa akasvika rina. Akasvika musesandi kuma 3. Musesandi. Ndatiziva ndasungwa. Right. Chevakaita vanhu ava. Uyu akauya achimhangara nyaya yake. Amhangara nyaya yake dare remusi wa1 ndio pendaifarwa kuti ndivadaidze. Vakandisendera message yekuti takundikana kuti vakafonera vachitakundikana kuti tsvaga mari yedare. Saka both of them vakanga kuziva kuti tine nyaya rudare kwaiti meni chigodoro. Yes. Hapana waizia bachi. Teramirai vese vakanga vakuzviziva because ndio vakaprosponda dare nekuti havana mari. Ndikavati mochiya musi wa15 ndiri kuchichitumira masamani musi wemande. Ivo ari kuona kuti musi wa15 dheti rake osvika akatiregera toende koite noise. Ino noise mwakaita nenini hamuna kuita nauyu. Pamusoro headman. Nyaya inenge yamumaoko mangu inini yaya yangu inini. Pamusoro baba kwese kwamwakwenda muri kurumba imimi nyaya mwaiziya kare. 1 2 pendaona kuti imimi mwakangwarisa imimi ka ndipe kudai maifanonga mwakawe mudari musi wa1 anditi aiwa kani musati mwamusikazizi pemakakumbire chichemo chekuti hatina mari kusvika nhasi uno muzopuwe dheti remusi wa15 akakumbira chichemo ndimika right asi nyaya dzaizikana kwese right good mirai imwimwe baba imwe pamusoro baba tarisai kuno imbomira musatanga vandinini baba munozondikanganisa imwimwe mukoma imwimwe ndiumwaramba ubhadhara futi mari imwe mwaramba imwe Ndasiye chikwereti kwari. Aiwa, atitodi chikwereti ba. Anditi awabatirwa futi muto kubatirwa futi. Changamire. Ndipe mkana ndikuvhurei. Alright, tipe itizo. Munganga amanikidza vanga sanziba. Amashikita. Nyaya kupinda mudare. Nyaya takaenda isusu. Inini ndi mai auyo uri kutanga koyo. Na uyu rapo uyu. Mkuru rapo uyu. Ndakamira ndisaba. Mai yangu inini ndo akaita sara pawana paakuru akuruka ndiki. Anditi. Mai akandituma ende ndaomirira nyaya takaita una chishago. Ndari panapa sapusha panapa.
aikutsanangurirai takaziye tiende kofamba taende kofamba ka semhuri zvisina sabhuku mukatiba zvisina hedheni mukatiba semhuri akati sechakwe fambai semhuri ine handipoba handiti takuda kofamba akarambidza kuti tifambe ndiye uyeyo mukomana pakati upi mutemo upi uye pakati panomexpert pato tinashebo uyu nababake Alright, ukusabhadhara maro. Ukusabhadhara maro nababake babashabhadhara. Ndoakonza kusafadini safambaba. Ndikuoneka foni zishakwe ini. Zishakwe. Kama uya kuna kubudirira ba. Ndiyo machikiti yadini yaramba. Inda kwenda kubva kwangu. Akati namba kwangu. Asi uyo musamu songa bora. Iyo mtemo wafanya kupamba wakasanje zibodi. Nyaya yakudari. Asi pakufamba waizisiya pakufamba waizisiya sakaramba wakaramba saka kuramba kwake une zvaiziya ka kufamba waiziziya sakaramba tati pamusoro mupurisa ndati pakurambe kufamba une zvaiziya ka kuti ngatisafamba obvious vitori yeah good aituna babake akaramba chimira mwakadaro akandirambira indiripo indani ndipetizwe babasho pamusoro kutenderedza vari makuru nedare kwakashata vanawo vana vesavo vana vesavo ndi mukoma wangu arukwa asi vari kutambudza ini namukoma wangu musi wa 15 paifana kupinde nyaya iyi ndanga ndiri pane nemudzimai wangu ndichifungidzira kuti nyaya iri kudini kupinda asi tatisina kuzvizwisisaba takazofunana pamunhu ikazi nyaya yadini yakrosborwa ichaiwa musi wani musi wa 15 meaning data nhasi mukorero wangu uyu iye uyu ari kuita nharo mwana mudiki unofanira kunditeerera nini ndiri bauni nake ndaimufonera tichita zvakanaka zvese ndichifamba kana paine dambudziko riri kwaari kana riri mumba mwake ndaimuka nekuti 12 kudze usiku tichiperekedzana nemotobhaki kwende kubude kwese kwagomba kwese nhasi uno ari pausungwa pachitako apo ndakaenda naye kumazitezvo ake ndikafamba naye babasho pasina baya ndii ndaimira sabaki nini nhasi ndiri babake asi ari kunditiza manje ngekuti hadi munhu nechokwadi sondorapera iroro tanga tiri panapa padare mukadzi wakanga aripo wakatozviziva kuti bone fibheni wari pano namai nina pamusoro penyaya iyoyi pamusoro penyaya yaana akatoita gurwa kuta kuti nyaya chenjerai kwahedhimeni nyaya yakwahedhimeni aifanira kundifonera mukoma wangu ndikafonera zvo hadairi foni dze dzinodzimwa nedzamai guru munhu wese akudzima foni kwandiri ndiri baunini ndinobatsira mukoma wangu kukontrol musha but handisina kutenda kwashishakwe kopotera ndisungira nheko machikiti auye titaure tifambe pamusoro pedambudziko riri kuitika ana mukuru wangu yena ane nharo akati baunini ana ari kunetsa ngenyimi mufamba imeka imimi iwe usi mwana wangu iriwo uri mwana wangu ndinotofire munhu mwana wese kumachiki ndinotomufira inini asi akutogure mugano kuti famba ananga ako ari kunetsana arakuwa ngenyaya yeurombwa usanisa bangu baini hazvitauri chinhu vamwana wavo ane uchenjeri hukashata akutokireta nyaya dzepfuti dzekuti vanhu aende ujere ngenyaya inodokufamba vadzi yemweya wazvisvina iyi amupinduri pamukoma inyaya indokufamba iyi chete zvaperera alright yakanaka ndakatitorana ndikafamba nawo ana ese ndega inini asi ndakashayikwa kuturira baba pasina alright zviri kuriwe chikwe mirai timbopa mukoma yanyu mukana taurai tizwa hamusina kufamba naana ngeni chakanaka nechakashata izvi zviri kutaura ana handisumba zangu mwana asati bakana ari mumba kaakabuzuka pese ripoti ini ndinoziya aiwa kuziba asi unoziya akuru ako tere zvinotaura ako asi ana aichibai anototuka akuru acho paasikazwi ngepapi paasikazike pekuti iwo anoswera achitukana pache zvavo ega echiti uri kuti uri muroyi wakati wakadanoni eungutoziya baba yake iwo wamunini wangu tapo kwakaiyo kumba kwangu naadzimai aka tikataura ngenyaya iyoyo tisingaomuziya pera anitaera tikabhuya nenyaya iyoyo zvakanaka zvitoita mati tochiti musosondo isusu inini ndobve kubasa kwangu ndoya auya padotodini totsvake kwedu zvakanaka saka ini ndakazodzoka sondoriya ndadzoka sondo ndakasvike pamba mainini nababa munini akauya pamba asa ngoma ana azakuita zizi zvinoita kuti mishe tiabvise mwese muyadhedhe takapa kuti agare ngabvi indoti ayo tikabvisa toise pi ndazanwa ngabvi ndokuti ari kutinesa indoti ayo mitemo yokwanasa bhukinesi kuti akapuwa isabhuku ichizogara panapa kuti timuzikobvisa tichizoka kakwana makamba anenga indoti tine imwe nzvimbo iri kwanyamakamba
aigara paisenza inde panya yedu inde munya yedu sifambe nenyamsati rasa zvakanaka baba kuda kuziya urombo wowana kuti muneze muri kuita here ndiyo zvenyu urombwa hwakaromba ndiani pana enyu baba ina ndiriziva mwakambozvifamba muchizvitsvaga here hapana chendakambofamba asi ndizva mirai musamhanya nawo mukoma musamhanya nawo musamhanya nawo musamhanya nawo mukamhanya nawo tinoraswa ndiwana inani akangwarisa ngatiinini makambofambira here zviri kunesa pavana hatisati tafamba soko mirai ndikuti mubvunzo zvotoende mberi zvine nguva yakareba sei vana vachipa chichemo kwamuri inini inofunga ndani ndingati mwedzi mitatu kuchema kuutana kuchema kwauri ya mwedzi mitatu kwendiyo pamwedzi mitatu mine maappointments manga mine kuti musangane muchitadze kufamba pamwedzi mitatu iyo ichangamiri ngepakauye munin'ina wangu kati mukoma ndirizoona chii mira henyu musamhanya mberi kwangu ndasozviziva kuti hapana pebuda kundikuruka ini handikurukiki nemutoyo kana mwana akauya kwamuri baba achiti baba nezviri kunesa ngatifambe mukakundikana noti muroi ndiani sangana nemubvunzo wangu mwana akauya kwamuri woti baba mumba mwangu hamuna kugara zvakanaka imimi mukatadza kusumudza musoro mwana unoti muroi ndiani anoti ndimi ndoti mara ndokufamba alright imimi pemwakazifambai kwaishako mwakafamba here takaenda kwashicha mwakafamba here takanga takufamba kwenda mwakafamba here atiziba takanga tiri kwenda takanga tiri kwenda ikoko kofamba uyo muri kuvharireyo ndazosvika munin'ina wakati hanzi kwetiri kwenda ikoko munhu wacho ndikai ndimufonera akamufonera ndikazi munhu uya wati ndiri kutauni handiri kutauni ndiri kuda $15 kuti ndibve kwekuye kumba kwake zvino tine mari here pano indoti panapa inini ndauya ndiine 20 saka 20 ndiyo tambosevisa pano saka hatina mari ngatichiite correction mari haizi kubuda pachangamire isabuda kudaro akati iye nazvo hambai pamatondo kune munhu uriyo musapindurana ba chandiri kuda inini handisi kuda history ba kana musina kufamba hamuna kufamba yes kuenda mberi kumahistory kwemurundi pangati kwedoda kundirasa asi doraswa ndingumba saka ndiri zviramba zvese muri kuita kana musina kufamba ndoda kuti mufambe asi inini handikutumi kuti enda kung'anga kana mupamburiso wangu dare rangu hariendedisi vanhu kung'anga vanangu maabuda mari zviya zvemwakati tiprospondereyo dare $20 atinenge risati anayo inewo zvizvika mwakobude mazakwatira mari yekuroore mukadzi ndo yemwakubudisa mukadzi arorwi nesuspense ini handibvumirwi kuendesa vanhu kung'anga anobvumidza vanhu kuenda kung'anga ndimambo nyaya ndakuendesa kwamambo kuti musina kunga makarongeka mangwana ndiri kudai na 8 o'clock kwachifi zimunya ne$20 yenye $25 yenye dare nemari dzenyu dzetransport mopinda mukati mwedare mopuhwa nguva yekuti chendai munotsvaga mari yakati asi mazire ndinoita mari dzemuri kuenda kotsvaga 300 300 300 300 300 mopinde mudondo moenda mochenesana nomupurisi wamambo hadzisi dzamari dzamambo chenji inobuda kwemwaenda munotwonyera mhomwe mwenyu modzoka kumba ngeyekuti transport nechikafu nekobvunzira kwamunenge muri kobvunzira zvezvizvo zvekuswera kuti uyu ndoswera naye tichimwidzane shekisheka apo kwakuya kwakunditambe madhaiza kwakudai kwachinhingi muroi munomu munonyepa ukaona uchiprofitwa nechiprofiti chonogarisana nacho chinoziya upenyu hwako hausi kuprofita kwama uri kutaurirwa zvonoswera uchiita mazuva ese saka kwendiri kumuendesa uri komupa kuti endai kwakati uchaumuendesa kusikazivi uyo kusikazivi imwimwi kusikazivi munin'ina wenyu kusikazivi mhuri yenyu zvese zviri kobuda mangwana kuri kudikana $25 per head 1 2 3 4 5 umwe naumwe ne$25 yake nemari yetransport inini wacho handifambi mahara apa kana kuti ndinoita kuti kupendiri pana kwagurisirana apa pamadziro kuenda kwamambo ndimwe munondikwidza uyu 20 uyu 20 uyu 20 uyu 20 uyu 20 andoripresenti kobrifa nyaya yako mahara
wese nyano pina mudare munochenesa kwa mambo ndimwe munondipa transport nechikafu uyo mutemo uri pabumbiro remutemo kunyataura pamberi pake mambo acho ndoti ndozvendakamutaura chendoita munobva pano mwanipe mari dzangu mangwana tosangana pamabhazi tosangana ikoyo ini nofamba ndega ndikafamba tese muchazondonese murodi ndikazotokwira pakupetuka mhepo dzenyu dzekurombwa hwenyu dzikazobatanidzwawo neni mutorwa mwendipe mari dzangu topinda mutransport yangu ndega toenda mberi toonesana uyo mupfuko mwatambira uyo hame ndinawo kumba munondipa kuno munozoshanja nawo mberi andizozvizivi unokuwarawo munondipa kuno ndouturika mberi tosangana mberi ndinawo mumaoko mwangu Amen, changami. Ndizo. mune chekutaura here taura henyu mupfuko wabuda hauna kushata kupfukura kwaita uyo wapfukura mwese muri atatu iyo rupumwa ziri muroi uyo rupumwa ziri muroi urupumwa ziri muroi setsanangudzo dzake imi muchimupumha kuti muroi futi muri kupumhana sada kuti mocheneswa ipe mari dzangu neheti yangu zvakanaka zvoti baba ndori pandoaira mbofamba ine maranzi nanamwe nosenda baba ndobvisa ndoaira mbofamba baba ine maranzi ndakana senda ndakana kwana pamusoro yatete mungatenderera iyo wapumhaka tipe mupfuko kuno kana achida kupfukura akakupfukure imimi anditi mupfukure kana makarowa ndiyakataurega muromo wake kuti inini ndakabata magezi hazi inini ndakabata magezi anotombotiroya saka chief pamusoro taikumbirawo kuti momboti simukei murangane nyaya taura headman anditika papinde dzimwe nyaya muuya mozotaure solution yamabudana uri ambokoreta mari dzangu dzetransport mutongo wapohwa apa tati imimi chemati muri dokoronga ngechei apa tanga tati tobva pano todzoka kumba tomboende kofamba kwamba futi mwakatadza kufamba mwega imwimwi mwakude kofamba kwakwe kude kofamba kunoziya uyo kana kunoziya uyo ndodoti muende kwemusikazikani mwese kana kuti tsvakai mari dzangu ndinoti kutodzoka kwemaita kutondipa mari dzangu mangwana tiite paurendo aibudiba nyaya yenyu iyo yadhakwa manje ngekuti mwakatofamba kare handi muri kuona munoona kuti zvimwe zvacho munoda kutakurisa headman murudo kupendesa headman imi ndo zvaruda ino ndangwarawo mazuva asi apa kufamba kwacho muchada kufamba kutsvake univapfukura uyu mupfuko ndanawo kunoku saka mufamba kwacho kwemudofamba ninyi munotora mupfuko ere mufamba nawo pane mupfuko une mari mukatitaurawo tizwe mumu ndimwe amadaidzana muri kuronga ndokurongwa mamaronga pamusoro dara headman idambudziko rakaitika rekuti baba akatadze kuatenda vana kuti wafambe nawo panguva yaidiwa saka ndakafamba naana handeka asi ndakashaiwa kukuturira baba kuti ndiaona haachaonekwa ari kutsvedza kusvika nyaya yakandoti inhumbu isina kusununguka yakangodaro kusvika yauya kunoku mwana wanyakumangira nyaya yake yauya kunoku ndiye mwana anyakuda kuchaiwa futi saka patiri kukumbira kuti mukoma angu kana anzwisisa ngapindikwe nemwoyo wokunzwisisa mwoyo waMwari kupfawa kwete kuoma mwoyo kuti tiite sezvaataura tinongobvuma ndinobvuma semwana imi mukoma toenda kumba mogamuchira kuti tifambe hazvitori nguva 2 days toita topedza zvamuri funga kuti 2 weeks izi ndinoona kuti utambe iko 2 weeks 3 days toita tofamba takati kufamba tikafamba pamusoro baba mashoko emuri taura akanaka imi muri dombofambe kwendekini aya apo mhanaka anditi muri kuona isu semhuri zvinhu zvanesa baba tati baba ngatifambe takangotenderemwe takatendera asi takanzwa zvatakanzwa tikagutsikana kuti ndozvinototi vana vanongedzana izvi asi mukoma chiuya paposition mukoma akutotsvedza ini semwana mudiki ndakashaya kuturira nyaya idzi ichi chinhu chinge chenyi mupfuko unorewei upumwa unonge uchida kuti uiswa sei kuripirwa kana kutsvakwa kuchenurwa kuchenurwa vari mumusha rekawa tiri pamberi pedare
apa mbiri pedari Akarekera chedu riri pamberi pedare. pamusoro mira tizwa anohambe nekuite meeting yaende kuita nenhorwa dziri mama apedzite kuti mangwana tiende kwayo ine ndatofunga akakuna arume aka izvo ndafoti watokumbire kwemuruta imwe aripawo rimwe chinyi rimwe zuva timbotsvake chinyi mari bo ndambona nguva yafuti ambokune padare chiti hatina chinyi hatina mari saka ndafunga kuti iyo sefamily andotaura kuti asokoka zuva ramangwana matipa iwe ndotiende kwamambo dimatipawo umwe musi timbotsvaka futi chinyi mari bo nyaya yenhorwa irapaka ndaunge nhorwa yemari bozi mati mangwana kutodiwa futi saka pamboshaya futi mari apa nawe mari itori nani pakati pavo pane wautye kobatwa ina kuti musaendese kuba ndikuti iwo achaifanira kukumbira kuti tipe mukana zvekuti tifambe tega zvezvo ka ade rine mugara ng'anga ipopa hakusina saka tode kuendesa kune anobate migara ng'anga iyi aifanira kukumbira kuti period yoti katipenga kuti sondoronoya timbotsvake chinyi mari ndozvinaifunga pangu ndozvaudi uzikatarisa kuti maages acho ka age yauyu neuyo magarisirano akaita ka uye ndiyo tori mukomana mukuru watokura stereki uyu wakatotambawo jana nabamunini acho zerake asi ava vese ava vanawo kuti havafaniri kuti vataurira nemazwi akakura semakuriro akaita iwo nawo vanotaurira nemazwi akakurira zvichirwa kuti ukaona uyu une mukadzike wakaramba iwe une mukadzike iwe wanga uri pamurume ka iwe wanga une mukadzike panosikazivi bonde pakati urase kuona vese pfungwa dzavo dzadhivhelopa zvokukura kuti ka munhu unochengete mhuri ka pfungwa dzake dzaakuziya zvamuri kuitirana hakusiri kuita boupwere dai uyo mukadzi wako aripo dai mukadzi wako aripo iwe mukadzi wako aripo iwe murume wako uripo hausogara zvakanaka nemurume chakabvisa kumusha kwemurume wako wakuende koti ngeuyu iwe chakakuendesa nemukadzi kuendesa mukadzi wako uriti ngeuyu neuyu matemo enyu ari kusheka mumhepo dai kuda kutemana mukasangana muzera muri kwasana here tomusiya mwakadaro mwakatadza kufamba mwega chifambai murume wako mwedare kuti mwati isusu zvekufamba izvo ngezvenyu indondoziva kuti hange zvangu hazvina ndaa ndovandaziva zvindinoita kuti bva pamusha wababa wemukorore mwese imwimwi zvemunoita muri kumavhileji kwenyu ikweyo mhodzi yendinosima imomo kana sabhuku yenyu azofi akadane kuiona nedzimwe dzenguva ndifambai kwendiri kuita ka mungapomedzerana murimi vana muri pomedzerana musirimi baari asharukwa muri kuteterwa nyoka mhenyu imwimwi muchishungurudzana iwo ari kutamba tsikupinya dzavo asharukwa mukafamba navo pamwe chete mushawana wamwe wochabatwa ipopo apa panonopembera baumwawa ure nharo unoti inopembera ndiani apa ana baba imwe unonyepa imwe orit tinosangana mberi koyo nditsvagire mari dzangu mangwana ngarisangane kwamambo ndoda mari transport